aba mumangari ndiniko mangari ndiani Jackson Mabota ndio mangari kuende mangarirwa batisha mwari yangu unogona kuzwa kuya kudari murumo yari smart mambozviona wewe murumo yari smart mambozviona wewe ari smart ndiye musungwa one wandaona nhasi au yari smart tavya zvokuti andina dora mutengera dringeri yani mutengera dringi musungwa oindipire musungwa udhora auri smart chai yakanyatsoenda pakati nepakati peshiti right big boy moyo wacharu Jim Jason Mabota ndiwe taura nyaya yakuti nyaya yangu yakamira yakadai msura nyaya yangu yakamira yakadai ava ndivatezvara vangu tsano remudzimai wangu saka tsano vatezvara vangu vakanditorera mudzimai anova sisi vavo tsano vemudzimai vangu ndo sabhu nzvimbo yedu yatinogara kumakari saka ndo vaita nyaya yangu imwe yamadzibaba madzibaba osage saka ndo vaimira sasabhu kana tikakanganisira nyaya yamadzibaba taienda kwavari chinogadzira saka ivo vakahopedzisira vavhara nyaya yaosage vachibva vatanga kudana nemudzimai wavo ari kuramba kuya akatombotiza akaenda kwavana vatezvara akudana nemukadzi waine ndivatezvara baba nyarutaura ukataurwa baba venyu vatezvara vangu ndio vari kudanana nemwana wavo nasisi vavo ava ndeangu ava nditsanga ava ndeangu ava ndiwo mudzimai wavo ava ndimukoma venyu ndimaiguru vari kutora mukadzi womunhu kwai vari paukama aiwa muunzisa nyaya vatombori paukama vari kutogara nehama yavo unozvitaura havasi kugara vese ini ndinogara nemudzimai wacho saka vari kufambidzana vachidanana ava nditsano nditsano venyimbi ivi vari kudanana nehanzvadzi yavo ndo zvarutaura sei muchiti vari kudanana nehanzvadzi yavo ava vanosenda mameseji vachisendera nehanzvadzi yavo ndichimaona dzimwe vanosvika takavata ndotipindurana nemunhu wako waimboti ndiri bhudhi vako iko zvino muri kudanana saka mameseji acho ndinawo musati matipa mameseji baba nyaya mainzoraya muri kupomerwa muri kuti kudii nayo haisiriyo mkwasha urikushandisa sisi vedu mafuma navo watombokuwa fomu murume mwenye akafanira one washa wangu sisi bangu vakauya na1:15 vese ndokavafona foni mangu ndokvataramba kudavira foni kuna mai vanemisangana naifoni usiku mai mazivano kune vanhu kuda vachiponda adzimai ngufoni vakafona kuna mai aiwa zvikanzi ndini vatete venyu ndikuuya vatete vakauya ndakati ndobva ndamira padu ndakabata pfuti dzimai akabuda ndiprotekta dzimai kuti anogona kunzi vatete vasiripo mai pavakatocha ndakaona munhu akashama asina kana bhandi akashama 7 kilometers achivamba mukaribva akashama vauya sisi vasvika pamba ndakabva ndapinda mupanda kuna kuti akashama i1 ndabva ndapinda mu mai vakauya vakati sisi venyu vadona vafa indava vaivangotodona vakosvika vatidona kuti vafa vatora zambia nezvinavari vafudza nanakura ngati mutsai mukomana kana mavafudza muvasinziri mukomana ingapfuurira mukwasha zvishuwa mai vakasumudza sisi vakavaisa mumba vakafurira mukwasha ipano kwasha kochii chiri kuitika vatete vari kupi zvinanzi funire kuti tiri hapanapa ndikabata pano ndikaona ndichavauya kwasha muneshuwa kuti vatete vakabva 7 kilometers vasina kupfeka kana bhanji asi foni vainayo sei zvinanzi handizvizivi chiuyai kuno zvinanzi varovei vanomuka vanozviitisa indouya kusei
ndo vagara ndikaza kuti vamuka vakaiwa kicheni vakarara nevanhu right kwasha akauya kuseni ndiri kuita mashure chakaita kuti irambe nyaya kuita mashure kwasha akanga akarova munhu kamusiya akafa ndandichiyana nevhuri chisatasa ndasvika pakati ndakahaya moti ikabvisa 15 yangu kanzira vakabvisa 20 tikaendesa muchipatara sika kutaura sikafani tikaita kutakuka handizvine papapaa pandakabvunza mari yangu kwasha ndakanzwa achindipindura nenzira dzisiri ndingabva ndanyarara right atakubva auya kuseni ndikati handipindi nyaya vamutonga vana maya vatongana sisi vangu vanosvika kumba anytime vachiita zvavanoda kumba chindisisi sisi vari kushandisiwa nemukwasha wedu right zvadero vakaenda after 1 month vaenda kumakwavo mai vakazondidana amoyo chandaona mumba umu chii chirikuzvizviri chii chikanzi ndashandisika mune mapendi 10 emunhukadzi ari mudhoo renyu mamwe akashanda chii chiri kuitika ndisikuziva chimirai musikana wegrade 7 watinogara naye ndiye mwanasikana but mapendi mahombi kwaari musikana akauya baba akati vatete ndo vakauya nemapendi vakapinda mumba vakati udze mama kuti asiya zvinhu zvangu ndakakama kuudzai ndisisa right ndopatakadana sikati sisi pana pamusingachasviki sisi pana pamusingachadi sikachasviki sisi vane dhuma kusvika kumba indikandi kurikwatitaito zvinogara kwatitaito zviplazi munyumba ndine econet client rangu miendere econet sisi murume wavo anonyora mameseji navo ivo vouya kumba kwangu vonyangira vopindura mameseji avo avanyora ivo right one day ndauya ndakaona meseji yainzi muri kurambirei kuti mudanane neni tifambidzane tichidanana ndobva ndasimuka ndikati pamwe ini ndakati kutisora nekuti handina kuberekwa navo ndobva ndaenda kuminini nin'ina uri kuiona meseji yaigona sisiki pane nguva ndisingaoni zvakanaka timbotitsiurirawo sisi vadani ava vakavadana sisi vakati handisi ndiri kunyora murume wangu ari kundimanikidza kuti ndinzidana vamoyo towane mombe makamboenda kumuningina upi uyu vakambouya akauya kwandiri akati vakauya vamwe vakandiudza kuti endai munondipfuurira sisi kuti vasanyore mameseji vachiti vanondida ini ndichitarisa kuti isusu takawanirana ndisisi vangu saka sisi vakati aiwa ini ndakatorekwa line ndabakini gore rakapera ndivo vari kunyora kuti mameseji nekuti vane nhamba dzapamukuru vachinyora vachiita sasisi muri kuzona saka ndipo pazvakaitika tikaguma ipapo asi unova nechimwe chinoratidza the earliest nyingi mune imwe here meseji after idzi dzekumbonobvunzwa dzaitika idzi baba vari kutaura nepasiri pakuziva kwangu pachokwadi baba ava ndo vakamboti tiri kudare kwavagonya vakasvika takagarapo ambuya ndo vakambouya vakasvika vationa takagarapo vakasvika vakapopotera masabhuku ese mamwe avo kuti vanhu vama vachengetere mavadaidzirei vakazotongwa nyayabvunza kuti mawereta tati mune imwe here meseji besides bcause ava vari kuratidza kuti menya yakamboinda meseji ende pane uchapo kuti wakatoenda kune umwe munhu kuti ndinonditsiurirawo chii indonditsiurirawo munhu ari kuisa mameseji mumfuni mangu munhu yeye ndobva atonoti mameseji wayo ari kuiswa nemimi ko mukadzi wacho aripi mukadzi wacho akambotiza akaenda kubva kuava nenyaya yabhuku asi ari kutoibvuma ivo vaitoibvuma zvese ndinazvo vani zvese izvo ndo zvatiri kuda ndingainditsanangurapaguma kwari kureva bamama ndakupatsanangura ndapiwa samoni nini ndakafona sisi vangu vakashaika kusauti vari kuya mangwana vari kuchigiri ndobva ndanzi musi wa 5 ndanzi musi wa 5 ndakazodama pachigiriye kwasabhuku zvikanzi amoyo uyai kunoku kuzotaura nyaya muri kuda nebagina ndikati bagina vanogozondida pasabhuku ko pane munhu anokura achidzoka basi kana nyaya yakwamamboka haizopiwa sabhuku zvikanzi ai vari kuti uyai usiku na7 mungoyanana right ndikati alright handigoni kuya na7 dzeusiku ndipei time kwakachena ndobva ndikibena na6 ndobva ndaenda ndakawana vari ndikasvika ndikati ndakaona imuripo baba
chizonyarara ine point of correction zvesho vakazondiwana vari nasisi vacho vauya vese vatoti uya kanditi pana pandi kutonga toda kuti mboyanana sevanhu vamwe chete sisa vari kuti inonyadzisa nyaya iyi nekuti vavaizive vari kuti ivo ingotanai sori ndikati vari kudei pasori yacho zvikanzi ndoda 2000 ndobva hai ndobva ndati ndakada ngouya hangu kuzokunzwa hai asi nyaya yangu iri kwamambo vanga vanditi ndisiye Samuel iwe wauya kuzosiya kuenda nyaya ipere ndoenda kwamambo kuti ndigovendi kwamambo ndindakasunga kuti ndoenda ndisamuona kwamambo ndo vari kuti ndakabvuma saka ko akwa kuti taure kuti kubvuma nyaya iyo pamwe vaida kuti kuti zvinhu zvenyu zvimbotaura kuti nyaya iyi hatikwanisi kuipedza muri vaviri. I think nyaya yenyu yaisi clear zvakanaka. Matiya mai mudzimai wangu ndinoda kumbobvunzawo kuti paumbowo hwavari kureva mukwasha wangu vakati murume baba vekwangu ndiri mundevere mubate mashoko mandikoni vakati baba vekumba kwangu vaenda nemudzimai wavo paSamuel ndizvo zvandiri kubvunza kuti vakaendepi nemudzimai wavo pamazuva iwawa. imimi mudzimai wenyu aripi? Ari kukumba. Kwani? Kumba kwangu. Kumarike kwene? Ari kuramba ari kuti handikwanisi kuya kuna handiuyi kuno. Koimira mava kuti muzive kuti chikomba muchiziva sei kamusina kuvabata? Ndakaziva nemameseji nemaaudio avaitaura. Vaitaura nani? Vachitaura ivo nasisi vavo. Nasisi vavo? Imakawana sei maaudio acho? Ari memory card. Ari memory card. Makawana sei? Memory card ndirani? Ndirangu. Wakaenda memory card inoda kwei? Aibvepi? Aibva pavaifonerana. Une foni yani? Yavo yavaifonerana inini nezvadaita kuti ndizviwane mufoni. Foni yani? Vaifonerana foni yani? Yavo. Ya umedemu wenyu? Dzeava nedzine dzemedemu. Ndio vaifonerana? Manamba acho. Kwa mimi secret yevanhu iyoyo kana vaifonana vari tui makazozviwana kupi? Zvakangofanira kuti tigere panapa ndosiya ndaisa foni apa ndakairekodi mumba vanhu vofonerana. Komaiziva sei kuti vachafonerana musi uwoyo? Mari? Pamaisiya kumuchirekodha maiziva sei kuti vachafonerana? Ndine zvandaitsvaka nekuti ndakangova ndazvitsvaka ndofunga kubva after COVID-19 paya nekuti ambuya timboona imwe yamakarekodha yamakaisa foni pasaiti mukarekodha makaisa vasingazvizivi handiti kuti maisa foni ndomba mangosiya mangoita kuti irekodha handiti saka makasiya makaidzvanga ndikaitanga kurekodha ndobva mabuda ndomba mabuda chimboenditirei hwani yacho toni unze ndori ndeipya munotaridza ndeipya chamuda tiplay iplay iyo kuplay kana mtiyani tumulambuzi banyatsa badai tumulambuzi hapo akasela hama yangu chekutanga chandoda kukuudza ka matsananguriro vari kundiita nezvekurekodwa pako hazvifambirani obata foni yako wati wewe waiisa foni wobuda ava vofona wabuda ndi but iyi foni manje iri uchingotongodzvanya irikutotanga kutaura which means dai waiseta foni yako inofanira kungoita nguva yanenge isina chairi kurekodha because waisiya foni waidzvanya handiti ndikasiya ndarekodha muno muso pandinobuda kuenda panze panofanira iri space iri open isina kana shoko riripo kusvikira paanozotanga vanhu kufonerana iwe manje vari kundipa iri ndichingodzvanya ibva yatotanga kutaura saka uchipinzi zvari kunditaurira sirizvo ndasingakuchenda kudaiure sorry ma
pavagonye makambotonga nyaya mama mushure mekunge ndo vanga vauya kumba vakati kukanzi kudii vakati Mukwasha muchiona ndauya pano ava tete vangu vanenge vari kufambidzana nemurume wangu. Kana vasiri kufambidzana nemurume wangu pane kwavari kutumwa. Vakabva vanitora tikabva tikaenda futi kwaava tikanogara vakaudzwa futi saizvo murume wangu vamukuru venyu vari kufambidzana natete ava, tsiurai tete venyu tete vedu vari kuhura nabhuti vavo. Tikaenda futi kwagoenda taive navo mama ava ndo vanga vasa ava ndo vaipa example yeuya wekumashure ainova ainge akatorwa picha vakati ava ndisisi vangu, vakatora umwe sabhuku vakamuti gara so vakaita zvavaizokanzi vakatorwa picha vakadai. But imi mukadzi wenyu mimi uya ari kuita chifambichi mamusiya kumba yamuchiuya kuno ari kuramba kuuya akatombonzira navachigwiro hanzi enda akaramba akati handindi ndinokuda pamasocial media nekuti ndozara Zimbabwe yese kana zvakadaro zvina nditotiza pamba pacho panapa ndiende kugwiro ndikatomboenda kwaava vakati haapo aenda kugwiro mumusi ndikazofonera ava vakanditi aripo haana kuzoenda kugwiro ndikati avada kutaura yavo ava Mukwasha vari Mukwasha havana respect. Mukwasha ava vanogona kugara 3 days kana 2 days ukona nemukadzi wekumba kwayari kuhura ukona nafuti ouya kwayari kuhura ouya kuvata vachitaura vari padhoo pamugira vachitaura tovayananisa tovadzosera tovayananisa tovadzosera kusvika nhasi patira. pamusoro ava ambula vanhu vauya kutsikirira ivo havana chavatsikira vakutavanya kuti munogara muchikonana chete tichikonana havana chavambotaura zvinoenderana nenyaya yavava havasi kutsigira inwani togara tichikonana nekuda kwenyaya yavati but kavari right kavati munogara muchikonana vangotavanyai kuti munogara muchikonana havana kungo vana munhu makonana muenda pamba paambuya tukirira ndotosvika ndobvunza vondiudza kuti havaripo vodaniwa togara pasi ndokunditsikirira kwavari kutaura. but naivo shamwari mudzimai wako akamboita achifambi akatongwa takamboenda kwavagonyi akambotongwa nyaya yechifambi aivaita nani neumwe ainzi madzibaba Osnage apa futi adzokorora kuta kuti chifambi futi neavava ava ndo vaive sabhuku vangu. aiwa shamwari ndati apa adzokorora futi kuita chimwe chihure saka tarisiro yako ndeyekuti chii zvino uri kuti dare riri kubatsire sei? Ndakauya ndikapa nyaya yangu kudare vakati aiwa watouya muno mudare uda tikubatsire sei zvanhasi nenyaya yekuti wane mukadzi wako neuyu dare ndachikumbira kuti riyananise ava vasiye tsika yekudanana nasisi vavo anova mudzimai wavo vangu makuna uri kuti ndine chokwadi kungoti foni iyi haina volume asi mukakwanisa kukonekta panobudisa mavhulu mune chokwadi chamunonzwa vachitaurirana inini chatoda kundirikani ndita chatoda kupedzerana nemurume wangu ngekuti mukadzi wako akambohura wakaripiwa iye zvino ahura futi handina kuripiwa akambohura akambohura ukaregere kuripwa sewongosingati kuripwa iwe ungazaura zvakataurwa kwamama kuti kwachibhuya kuti ngaripe akatama nemukadzi wemunhu iwe unobva wati aiwa kudini handina kuramba handina kuripa uyo aiva vatumigwa kuti anotora zvinhu zvake ndobva azvitevera inde handisiko ndakazongoita fundo saka ava ndopa vakazoita naye wakati tivhara nyaya let's say hauna kuwana zvinhu tikutakaenda kudara kanzi aripeka munhu usati wazviwana ndizvo ndiri kukuira unobva una futi
Uda kudai tidi tiripise kuti inini ndachikumbiro changu ndachikumbira kuti dai ratsiura baba avo nekuti vandiurayira mimba yangu vari tezvara ndichigara ndichibvisa heti ndichivauchira ndichiuchira ambuya ndichiuchira hayo ivo vari kuti ininiwechikuita kuti ugare nehure chii inini ndasingazivi kuti zvichasvika pakuti vatezvara vari kutsiura mudzimai wangu neni zvatezvara ndatosera nazvo ndatichikuita kuti ugare nehure rinoti unombobata neumwe apo wafuti kuti riri kudanana nomwe munhu uramba uinaro zvikufamba sei zvaza kuwaradza kuti pane vamwe wasiri kutobata kaiwe pamwe paita nomwe wasiri kutobata handizivi saka uri kugara sei nemunhu akadaro munhu waunoendesana mukadzi waunoendesana naye matare maviri uchienda kwamamba ichifambi kuva mumwe wasiri kubata vangani nipapo handisi nekuti ini ndachitogara naye chimboti sezvo iyi yakadarika ndisingazivi kuti achapinda futi mune imwe ngoti semunhu wanda ndichidawo semudzimai wangu takaita vana tese 4 saka unobva kuti kana kugara neureri vanhu vachingohura zvavo nichingonoripwa kwamambo aiwa ndasingazivi kuti ndichawana zvimwe futi saka isusu shamwari I think kuti batsirana zvakanaka panyaya yako uyu munhu wausina kubata nemunhu watitaurira mameseji ichitanga tichifunga kuti dai mudzimai wako anga awe akasamonewa here mukadzi wako ako samonei vakasamonewa ava ndo vakapuwa samona ndachifunga kuti mukadzi wako gapiwa samona uye kuno anga akagarapo timbobvunzana naye iwe usangouye kuno kusina umbo munhu wacho uinaye kumba ane umbo hwacho achisara izvozvo hazviite piwa samoni ngapabve infact kwete kuti piwa panonyorwa samoni apo upa mupurisa mari apo yonopiwa mukadzi wako tomuda kudari uya musi wa19 wai 19 June moya kudare upiwa samoni mukadzi wako uya toda kuiye ndiye aidanana nava ndiyo toda kuti bvunze tinzwe zvakamira sei kuitira kuti kana goti tikatsiura ava cheteka mukadzi wako tikasamutsiura anenge asina kuzviva kuti atsiura because zvikuratidza kuti kana baba variri hure mukadzi wako hure futi saka zvoita kuti ese mahure wayo aripo ari maviri tonyatsokuatsiura chaiko chaiko zvakasimba kuti iwe kaone murume usahura iwe iwe kaone mhuri yako baba iwe usadiwe usahura iwe noti mukadzi wako totomuripisawo panyaya iyoyi kana kari kari kechipiri achiuya kumatare nenyaya imwe chete tikutomuda kuno mukadzi zvakasimba vabereki vake varipi vanhu vandigere navo ndivana 5 neava varipi vabereki vemukadzi wako wakaura kupiwe mari ukaisa kupi vana mai vari kugwirwa vana mai vake chaivo chaivo vakashayika nababa saka vari kugwiri ndivana mai guru navana mai vanovana ambuya vangu vandigere navo kuno 5 ava naambuya iitonaanza dzemukadzi wako anotevera masura indakamusira zamu kwacha vanoenda natete kumasabhuku kupi isusu vasingatudzi chero ipapa ini mbuya pano ava ndisisi vangu tasingazivi nyaya yacho tangovingwa neava ava vakati hamuzvendi neava ndisingarombi nyaya yacho kwacha vanoenda natete so hatizivi asi kana vakona navanokukumba pamusorema pese patakakonana izvi vanga vachitozviziva navo vanga vachitoudzwa natete vavo vachitaurana pavakaona kuti nyaya ndokwayava vana ambuya vangu vakabva vaenda kudivirani rasisi vavo ndobva vatanga nezuro chaichai vakadarika neparodi pamba ndikati kumudzimai vangu havasi maiguru vagwira ambuya vakati vandiwo but iwe wako shamwari iwe nemukadzi wako muradza munowirirana ke tinowirirana very good saka muchiwirirana chinde munotaurirana kuti shamwari tanzi tese tuye kudari musi wa19 towirirana asi towirirana asi pandakangomudza nyaya yekuti nenyaya kwamambo handei akati ini ndakutopumhuka ndakutoenda ndigarire izvozvo nekuti zvinhu zvandakaita zvinonyadzisa havaya ndibhudhi vangu haudziwi anofana kuudza isu
wozokaudza waiworiwo mumhangari vayazvishandi saka ivo vanofana kuudza isusu zvandakaita mambo zvonyadzisa saka izvo ndakuda kupumuka wopumuka isatonga ivava vakatoudziwa vakatoudzana ndiripo isusu ngauye kunokawo tovatonga ozopumuka zvake uye oudza isusu kuti zvandakaita zvonyadzisa ndokuti anyare pamuzurema ndokumbirawo chikumbiro moudzawo ava kuti akwanise kuuya kuno nekuti anogona kusa kuuya sure zvinopa kuti asauye ndanotora munin'ina wangu pamakona namunouya asi pamune nyaya dzenamuya asi ivo vakatonditi ambuya ndavaudza kuti inini kudare handindi aidaro ndivo tete vavo vachitoti imi makaenda here kunovaudza kuti nenyaya yekudare handina asi vakaudzwa navatete aiwa asi vakamangara kaimi ndi makamangara kaimi makanotaurira here vate zvaraondesa nyaya yekudare aiwa pavakainavo kusabhuku makataura saka dai ndisina kukudana pasabhuku makatiudza izvi uko ndakavaudza tsana isuke saka baba inzwai changamire imimi tapedza nemi imimi mukadzi wenyu ndiye akaita achifambi kumuda handimugere kumba kuti muri kuwirirana mutori tanzina mambo tanzi tuitese musi wa 19 ndabwo samuoni kawe pano because kana tichitutsura vanhu achazaramba agere futi baba penyu tikasamutsura munai futi anochaendirira mberi aita zvinhu zvakashata ngauye kuno kudai Kwasha ndiye ari kunyora mameseji chinyorera mufoni mangu Kwasha anyorera mameseji mufoni mangu ndendisi mwana wangu anoenda kuchikoro vatete vanotora foni vopindura mibvunzo vanenge vachinyora vari vese vanongwirirana vachishandisa sei vachauya pano toda kuti vauye pano ngatonanyange type yerecording yacho unozo type stage managed ka zvinogona kuoneka zvinhu zvingoitwa jakara zvinooneka vakauya vakazviudza kuti baba tinokunesana kuti vari kuti ini ndibvume kuti ndakadana namoyo kuti vabhadhakwe kati aiwa ndinogobhadharisiwa sei ende vakatotoda 2000 ivo vasina kuroora vanogobhadharisa sei vakati 2000 ndikati kuna 2000 ndobhadhara kwakasapo 2000 ndekwamambo atondipa samunhu inokodzera kwamambo ndokupa handine mhosva 2000 inokobhadhara kwakasapo 23 bana za 2000 kwa sababu watu ndio mambo